akanyorwa patombo naMwari ivo vega ndovasingachinjika. Zvimwe zvese izvi zvinochinjika. Constitution yedu inonadzirwa. Nyaya huru iri panyaya yekuextenda temu yava Emmerson Mnangagwa kuti vange vachitonga nyika ino kusvika mugore ra2030. Izvo zviri kutaurwa panapa negurukota rinoona nezvinoitika mudare reparamende vaZiyambi avo vari kutaura kuti constitution hairambidzwe kuchinjwa. Mwari chete ndiye asingashanduke, Mwari chete ndiye asingachinjwe, asi bumbiro remutemo rinochinjwa. Naizvozvo chirongwa chine bato reZANU-PF pari zvino ndechekuunza draft bill kumakurukota pamwe chete nekudare reparamende, sezvo bato reZANU-PF riri kuzama nepose parinogona napo kuti mutemo uwu unge uchivandudzwa pasina kuitwa referendamu. Ezvo bato reZANU-PF riri kuziva kuti referendamu ikaitwa veruzhinji vakataridza vakabuda pachena kuti havasi kuwirirana nenyaya yekuchinjwa kwebumbiro remutemo, kusanganisira nevamwe varimo mubato reZANU-PF. Naivo Vice President Chiwenga vakataura vakati bumbiro remutemo rinofanirwa kuremekedzwa. Akanyorwa patombo naMwari ivo vega ndovasingachinjika. Zvimwe zvese izvi zvinochinjika. Constitution yedu inonadzirwa. Saka ndozvatiri kuita kuti isu tikange taona kuti takudya rifa rekwedu